Magadi Amadio, I hope I find you well. Munozia, ukavona uri murume anofarira kuita bootlicking. It doesn't matter mu politics kana kuti mu any organization uri that person anofarira kuita bootlicking. You are a person wokuti zvinhu zvikanesa chero chikafu chikashayikwa mumba unopinyoresa mukadzi. Iyi ndo mbeu yakazara muzano. They can't challenge even zvinhu zviri muconstitution kuti shefu apa zvinhu zvamaita izvi hazviiti. Demakamboteerera speech yakambotaurwa na Philip Changwa. Hamena kuti peperekera meeting yavaita ndei ana mamwe iwo mashefu vezana achita. Varume, zvinoitika apa zvidhara izvi. Muzachira akarike kumuwanika ukamuwanika ari mumba mako. Nomurega upfeka. Umti okay chef mofamba zvakanaka. Apa watoregwa mukadzi. Hey, anga mungamti zvenye anopenga, but ipapo zveshuwa. Aitaura zvinhu zviri kuitika muzana. Vamwe taivaona vachigwadama vachiuchira iwo kuna vazvanzi vangu vachiri first lady. Kugwadama munhu womurume uchigwadamira munhu womukadzi. Ukaona wasvika pastage iyeyo, wangova dhonza. Iye rakanzi achiriita castrate kuti ririme. Because iwe ubaba hwose hwaenda shefu vakazviwetera parali. Unomanya kumukadzi wako unozi iwe hausi kuona uri manya undotsvaira. Hey. Varume, ukaona wasvika pastage yepo kana dzinga politics dzakusvitsa pastage yeyo, you are just as good as dead. Kana tichipinda mupolitics mungatipinde on equal terms kuti aiwa constitution ngaiteze fanika zvinoitika kunyika dzekuno. Nkuru akatadza makaona vakasiya basa vana Boris Johnson. Nenyaya mune mutiona fanika kuti idikidiki. Asi ukatarisa muzano. Umwe unotoprefer kutofadza shefu nomukadzi wake kuti wadi kumbonenda vadzimai vacho hapo ndambondotandaza shefu. Ndio politics dziri kuZimbabwe. Fanika muzano dzakawandisa. No. Kana zvakadero. Inda ndori mambambairo. Zveshuwa haukodzeri kunge uri mupolitics. Kana usingakwanisi kuchallenge zvimwe zvinhu. Muchibva chaiko kana kuhondo iyo mazaniwo makabva muine bumbiro remutemo. Asi yenyaya kuda ngonzi ndinzi ndiri good munhu nashefu ndo yakakupai upenzi hweita kuti muite zvomuri kuita izvezvi. Because nyika yakasvika pakuora makatarisa. Ende kuti uchibuda mumuzano machona wawakuhya kutoregwa zvinhu zviya zvawakaona nouroyi. Nouoremi. Kana kuti naye uroyi wakazviwana nouroyi. Hapana chindotomboti excuse ya. This is sad. Zvino ndo DNA yamakaita pass kugeneration imwe yechidiki. Unoona ichinodzinganisana na Passion Java just because ane mota dzoshamisira tikuno dzinenge mabascorate. Muchikushirwa zvakati yerekera iye 2BD paakaenda kumbare paya ile hachango kutora tondokisa mahotera tobva takuvakira namaswimming pool makapromiswa kumbare paya. Makamboona kana grade rakauya kuzochera panodaiswa swimming pool. Ungataura swimming pool sewage dzichibvajuka sezviya. Varumeka aiwa siyai sometime tizonzi navakadzi vokuZimbabwe tiri mashurugu because muzana macho ndo makazara mashurugu. Vacho munoti mashefu mashurugu oga. Shefu varutsa apa unomanya undotsvaka mukadzi wako. Chero mukadzi washefu aripo. Hamusapusa vanhu ngatirege kupusa so varume mani. Kiti so zvitototo saizvezvi.
aiwa I would rather die in exile than kubvuma kuitiswa showa nomwe murume kunzi hey jump how high futsaka kondo kwasha hauna kinda woga wanga uchigwana vamwe vanhu shunurai varume fanika mayouth musateedzera madhara munofonyoka brain kutsva mafuse ose because madhara mazhinji ari muzana imboko tese zviri kuitwa nana mutangu sonoona kuti uyu munhu uyuka mafuse ebrain atotsva kufunga chaiko haachafungi ikenowa kublema mugabe aiwa vapana musateedzera idzi nhana dzamadhara idzi munorasika. Thank you.